Mazvitatu sangani muzviverengo zvedu tine zviverengo zvitatu. Chekutanga mapisarema 91 kubva pavhesi 1 kusvika pa8. Chepiri tinosangana nacho kuNew Testament Philippians 4 verse 4 kusvika pa7. Tozosangana nechimwe zvakare kubhuku rimwe chetero ravaFiripa 3 verse 8 kusvika pa10. Ndotanga nekuna Psalms 91 verse 1 to 8. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. Surely He shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilences. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilences that walks in the darkness, nor the destruction that lays waste at noonday. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked. Tuenda ku New Testament kuna bhuku ravaFiripa. Philippians 4 verse 4 to 7. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Let your gentleness be known to all men. The Lord is at hand. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be known to God. Verse 7. And the peace of God, who surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Jesus Christ. Twenda pana Philippians 3 kuva pa 8. Yet indeed, I also count all things loss for the excellence of knowledge of God, of Jesus Christ, my Lord, for whom I have suffered the loss of all things and count them as rubbish, that I may gain Christ. Verse 9. And be found in Him, not having my own righteousness, which is from the law, but that which is through faith in Christ, the righteousness which is from God by faith. 10. That I may know Him and the power of His resurrection, and the fellowship of His suffering, being conformed to His death. Shoko ra Mwari ku vanhu va Mwari panguva yaMwari. Amen. Amen. Baba Nyamunda, Evangelist Nyamunda, takukupai nguva yenyu sekutumwa kwamaita naMwari kutipa shoko regore rino muzita raJesu. Amen. Amen. Ndinoda kutenda Mwari mazvita vari kutitungamirira muurongwa huno hwatiri pama 10 days atiri kunamata kuti Mwari watiitire zvakanaka. I salute you vatungamiriri weprogram inoi muzita raJesu. Amen. Ndinoda kutenda zvakare vafundisi vari pakati pedu, Pastor Mudambanuki munhu waMwari. God bless you so much. You are my role model. Mwari watiitire zvakanaka. Yes, mukata inatsenchia Mwari. Basa raMwari ngarirambe richienderera mberi kumhiri kwemakungwa. Baba watiitire zvakanaka. Ndinenge ndisina kuita chinhu chakanaka kana ndikangotanga kupinda nemumharidzo ndisina kumboridzawo mumhururu
wekuti makorokoto hama dzedu egore idzva kupinzwa muna 2021 chinhu chinoshamisa. Tikuda kuramba tichingotenda Mwari nekuda kwemukana waatiwanisa wakadai. Mwari wekudenga watiitire zvakanaka. Ndingabva ndazoshayiwa mukana wekukuzivisai kuti ndine marufaro akawandisa samuvhangeri wenyu. Kumba kwedu takabva kugamuchidzwa kamwana kamukomana musi wa 30 December toti 31 tozoti 1 nhasi ndi2 zvoreva kuti pane mazuva matatu aripo chikomana chasvika. Zvichingoda kunongedzera chete kuti muzita raBaba neRemwanakomana neremweya unoyera ndo manzwi anda kutaura kuti gore rineri toda kufamba neutatu hwaMwari. Mwari achitiitira zvakanaka, Mwari achitikomborera. Ndinoda kuti tisanganira nezvishomanana. Handingange ndaita chinhu chakanaka kana ndikangotanga kushumira. Tikuziva kuti tese tiri kutaura nezvenyaya yeCovid, denda rapararira pasi rese, ratishayisa mhinduro, ratishayisa zvokuita, raita kuti mabhizinesi adonhe. Asi Mwari vari kudenga pamusoro pezvese vanoziva havo sedingindira ramakasimudza sechechi yeMidlands muchitaura nyaya yekuti Isaiah chapter number 43 verse 18 kuti chiregai henyu kurangarira nezvakapfuura, regai kuchirangarira nezvakaitika muna 2020. Kune vanhu vane maronda emavictims eCovid-19, but here comes assurance from our Jehovah. 2021 ari kunzi chiregai kurangarira nezvakapfuura. Ndine chinhu chitsva chandinoda kuita pakati penyu, hamungachirangarire here? Tarirai, ndoda kumboti panga pasina nzira pawe nenzira. Ndoda kuti murenje manga musina mvura inonwika mutange kunwika mvura. Mwari wekudenga watiitire zvakanaka manheru ezuva ranhasi. Ndoda kusanganira pamuimbi unoti apo ndatambudzika nezvakaipa zvangu nezvirunziro zvangu, ndizweiwo Baba vangu, ndizweiwo Baba vangu. Ndo somu yandiri kuda kuti tiimbe. Vane mahimbuku edu akafanana nerandinaro panapa, hymn 211. Vane mahimbuku akafanana nerandakabata panapa ndinodaira ndo manyowana atiinawo. Mwari wekudenga watiitire zvakanaka. Ndichaimba ndichibatsirwa nevandiinawo muno, kusanganisira nemi muri ikoko. Zvaingatibatsira kana tikangobatirana tichiimba tiri pamwe chete. Mwari wekudenga watiropafadze, watiitire zvakanaka. Apo ndatambudzika nezvakaipa zvangu nezvirunziro zvangu, ndinzweiwo Baba vangu, ndinzweiwo Baba vangu. Oh Baba samasimba, ndipeiwo simba renyu, one kuti ini ndinoshayiwa Baba kugara zvakanaka. Oh kugara panguva yekuchema, yenguva yekutamba, one nguva seusiku pamasa ranguruzu pamasa rangurese. Mwari rweparwendo rweupenyu, nditonge nguva dzese. Baba munenda
aiwa ndichengetei Baba, oiwo ndichengetei Ariwe ndichengetei Baba, ndichengetei Baba, aiwa ndichengetei Baba, vari vekudenga vatiitire zvakanaka. Handina kuda kunzwa kuwerenga kune zvimwe zviverengo takanangisana nedenda ratiinaro. Ndangonzwa Mwari kuti vakakufemerai kuti mungotipa zviverengo izvozvo, ndo zvandangoverenga. Ndazongoda bedzi kuti ndiwedzere kusame scripture yawaFilipi chapter number 3. Ndipo ari kutaura chinhu chatofanira kuda kunzwisisa chekutanga ndechekuti tsamba inonyorwa naPaul kuvaFiripi itsamba yakasiyana netsamba inonyorwa naPaul kuvaEfeso. Itsamba yakasiyana netsamba inonyorwa naPaul kuvaTesaronika. Itsamba zvakare inosiyana netsamba inonyorwa naPaul kuvaKorose. Saka pano handi dzose dzinonyorwa naPaul waFilipi itsamba iri very unique. Hallelujah. Saka ndakafara kuti makafemerwa kusimudza tsamba yaPaul iri unique munguva yechirwere chiri unique, munguva yechirwere chazezesa nyika, munguva yechirwere icho vazhinji wedu tiine maronda tikatarisa marinda ehama dzedu dzisina kuita tsaona, ehama dzedu dzisina kurwara nechimwe chirwere asi dzakarwara neCovid. Tinonzwa kushushikana, tinonzwa kutambudzika. But zvakadaro munguva yekutambudzika, Paul is raising up a letter yaari kunyora. Munofanira kuti muzvizive kuti munguva inonyora Paul dzimwe tsamba dzese kuna ana veEfeso inguva yaanenge akasununguka. But nguva yaari kunyora tsamba yavaFilipi inguva yaakasungwa, inguva yaari mujeri, inguva yaasina kusununguka. Ndopaari kuti ndaakuchinyora tsamba yavaFilipi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndosaka uchimunzwa pavhesi rekutanga, pachapter yekutanga, musoro wenyaya uripo unoti joy in suffering. Joy in suffering. Mwari wekudenga ngavatiitire zvakanaka. Kunzwa kugadzikana, kunzwa mufaro, kunzwa kutenda Mwari munguva yozvinhu zvinenge zvakaoma. Ndo tsamba iri kusimudzwa naPaul ari kuendesa kuvaFilipi. Saka muri kumunzwa ari kuti patsamba yamasimudza ari kuti rejoice in the Lord always. Ndinoda kuti ndipaverenge nechishona. Ndinoda kuti ndipaverenge nechishona ipopa. Chishona pane zvachiri kundiitira. Pane zvachiri kundiitira. Chapter number 4, verse number 7. Ndiyo yataverenga nditi. Chapter number 4, verse 7 inoti, rugare rwaMwari runopinda kuziva kwose ngaruchengete mwoyo yenyu nepfungwa dzenyu muna Kristu Jesu. Pakupedzisira hama dzangu, ndinoti pfungwa dzenyu ngadzizare nezvinhu zvakanaka chete. Zvamuno
zorumbidzwa nazvo zvinhu zvechokwadi zvinopa rukudzo, zvakarurama, zvakachena, zvinofadza, zvinorumbidzwa navanhu. Kana paine zvinhu zvakanyanya kunaka zvinorumbidzwa navanhu, ndizvo izvi. Itai zvinhu zviya zvakanyanya kunyanya zvinorumbidzwa nezvamakagamuchira kwandiri, pamwe chete nezviya zvamakaona ndichiita. Mwari worugare ave nemi. Ndozviri kungotaura Pochete, kuti muri kuona ndiri kufara, ndiri munguva yekusungwa. Ndoyandinoda kuti muitewo munguva yeCovid-19. You need only to believe and trust in the Lord and look to the Jehovah. Mwari vanotiitira zvakanaka. Saka Paul ari kusimudza mazwi ekuti hama dzangu farai, ndinopamidzazve fara. Pandanga ndiri kutarisa wedhi rekuti joy, ndaona riri wedhi rinonyanya kupesaniswa nevanhu vachida kuriwenzanisa newedhi rinoti happiness. Zviri zvinhu zvinonga zvinoda kutaura zvakafanana asi zviri zvinhu zvakasiyana. Saka uchaona kuti pari kutsanangurwa joy, unogona kuona wedhi rakanzi happiness ririmo, but panotsanangurwa wedhi rekuti happiness hauoni wedhi rekuti joy ririmo. Ndo zvinotipa musiyano wekuona kuti joy izvi ratidzikei kudarika happiness. So joy iri kunzi is a deeper feeling. It's a deeper feeling of something that is good. Kudzama kwekunzwa. But happiness is just an emotional initiation of something that can make you happy. Which means kuti kana uchifara, pane zvinhu zvinotanga kufanira zvaitika zvinotrigger happiness. But joy inyaya yekuti une chikufunga kwakadzama, kunyange wakapoteredzwa nematambudziko, but unopfuurira mukutambudzika. Kufunga kwako kuchinobata pana Kristu ari muwambi nemukwanisi woupenyu hwedu, anoziva magariro edu pasi, anoziva masimukiro edu, anoziva mhinduro dzese dzine mibvunzo isina mhinduro yazara pasi rese razezesa nyika yese nekuda kweCovid-19. Saka ndoda kuti kudii kwatiri hama dzangu. Paul ari kusimudza manzwi ekuti uyai tifare, mufaro wedu wakananga pana Kristu, tichiziva kuti Kristu ndiye muwambi nemukwanisi woupenyu hwedu, uye kana akutipa rugare, haatipi rugare sokutipa kunoita nyika, haatipi rugare sokutipa kunoita zimwe nyika, asi unotipa rugare zvichienderana nenyasha zvakazanganiswa nekutenda. Ndo zviri kutaurwa naPaul. Saka muri kuzwa David kuna mapisarema 91 akuchiti hama dzangu, ndakati kuna Jehovha ndimi utiziro hwangu, ndakati kuna Jehovha ndimi pandinohwanda, kana zvinhu zvikauya zvinorema ndinohwanda mamuri, nekuti mamuri Jehovha muchandichengeta manheru, muchandichengeta mangwanani, muchandichengeta kunyange hama dzisisipo. You only Jehovah, you are the rock of my refuge. Ndozviri kutaurwa ndiDhavhidhi. Mwari ari kuvimbisa Dhavhidhi kuna mapisarema 91. Chinozondinakidza hama dzangu makanditeerera, mukatipfuurirei Bhijana kubva pavhesi 10 pataisiyira, mukazoenda pavhesi 14. Anenge aMwari akuchipindura munamato waDhavhidhi. Dhavhidhi paapanga ari kuti kunyange manheru kutyisa akungandityisi, kunyange chinouya nekurutivi rwangu hachingandikundi. Kunya vhesi 14 ndiJehovha anenge akupindura David ochiti, zvaakandida mwana uyu ndichamurwira, zvaakandida ndichamurwira. Hazvinei kune denda reCovid-19, but zvaakandida ndichamurwira. Kungonzwa kuda Mwari kunokwalifaya kuti utange kurwirwa hondo dzausingagoni kurwa uri wega. Kuda Mwari.
mukunaka kwazvo, kuda Mwari mukushata kwazvo, kuda Mwari mukufirwa, kuda Mwari mukuvanherera, kuda Mwari mukuvashirikadzi, kuramba vakatendeka uchiti hazvinei, Jehovha ndimi munoziva. Kungoda Mwari chete kunokupinza muklasi yevanhu vanorwirwa naJehovha. Ukatipfuurire mberi noti zvaakandida munhu uyu ndichamusimudzira, zvaakandida ndichamusimudzira, nekuti isika yavo vanhu wenyika kana vaakusimudzirana vanotarisa mitupo, vanotarisa maqualifications, vanotarisa kuti unozivana nani pakambani ipapo. Asi zvaakandida inini ndichamurwira, ndichamusimudzira. Ende kana Jehovha akusimudza hapana anotsikirira. Kana Jehovha akusimudza hama zangu, unosimudzwa masikati machena. Waifunga kuti hakuna chinobuda kwauri, varipo vakatarisa. Ende kana wasimudzwa hama dzangu, 2021 harisi gore riri easy, but Jehovha wachakusimudza munguva yekuoma kwazvo. Ende kana wasimudzwa wazogara wati kata kata wagara, usazodadire waikutsikirira. Zvichibvira tora dzidzisa vana vavo, zvichibvira chengeta vabereki vavo, nekuti ndo equation yaMwari. Zvaakandida ndichamurwira. Ndosaka manzwa shoko raMwari kuti kunyange mudenda rakaipa ndichakurwira. Hama dzangu vese vane maronda pamwoyo, vane hama dzavakasiyiwa nadzo munguva yeCovid-19, Mwari vekudenga vanoziva, Mwari vekudenga vanopindura mibvunzo yenyu, Mwari vekudenga vanorapa maronda enyu. Ndivo chete vana mabhandeji anoti kana vaapomba vaakubvisa hasi yako akanura chironda, anosiya arapa chironda chobatana. Tina Jehovha uri kudenga hama dzangu vasingarozvi chemunhu. Tina Jehovha uri kudenga hama dzangu vanoziva ramangwana redu. Tina Jehovha uri kudenga hama dzangu vasingaseki munhu. Ndosaka Paul achitaura kuti hama dzangu, Mwari haaseki munhu. Chinodyara munhu ndochaanokohwa. Adyara munyama unokohwa kuora, adyara mumweya unokohwa mweya wekurarama neupenyu husingaperi. Ndo manzwa ndiri kutaura gore rino hama dzangu. Munguva yatiri kufamba, zvinhu zvakarema, zvinhu zvisiri kubatika. Munguva yatiri kufamba hama dzangu, uye tifambe tiine mufaro watiri kupiwa naPaul kuti kunyange munguva yekutambudzika, hama dzangu farai. Because joy comes from Christ, but happiness comes from things that surround us. But joy, the initiator of joy is Christ. Our joy is centered on Christ. Christ is the hope of glory. Christ is the hope of glory. Christ is the restorer of glory. Christ is the restorer of hope. Christ ndiye anodzorera tariro isisipo. Christ ndiye anoropafadza vanhu. Our hope of glory is on Christ. Tichasangana nezvakaoma, asi uye tirambe takabatirira pana Jesu. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Patiri kunamata hama dzangu, patiri kunamatira COVID, zvairi kuramba ichingokwira, takuti Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Vatiropafadze, vatisimbise. Manzwi wekupedzisira nda kutaura nemi ndeyekuti mugore ratiri kufamba iri hama dzangu, mugore ratiri kufamba iri hama dzangu, tiri kumhanya takananga kuchinangwa. Mugore ratiri kufamba iri hama dzangu, zviri kurema tichikwidza mukaka. Tiri kufamba kana tiri kufamba tichimhanya tiri tega. Inonzi iyo nemuchirungu resi, inenge iri resi zvichireba. Mugore ratiri kufamba iri hama dzangu, mukaona taakumhanya tiri tega, it's now being called a race. But mugore ratiri kufamba hama dzangu, kana tikafamba tiina Jehovha, Kristu ari kurutivi rwedu, mweya mutsvene achititungamirira, tinenge taakunzi tiri mugrace. Tiri kumhanya tiri mugrace, tiri kumhanya tiri muGod's power, tiri kumhanya tiri munyasha dzaMwari.
kana tikaderwa hatidzoreri tinoti Mwari varegerere hapana zvavanoziva kana tikaroyiwa hatiroya tafura ira yekuti back to sender. Tapfuura nguva yekuti back to sender kunyange taziva varoyi vedu nekuti mugore rino tichaziviswa nevavengi vedu tichaziva nevaivhara mwena yekubudirira kwedu Mwari vachatizivisa asi donzvo raJehovha vavengi vedu harisi rekuti tivavenge nderekuti tivane more. Ndiyo equation yacho ndo pane kubudirira kwedu. When we need them more, Jehovah is going to bless us in return. Katimanye tina Jesu takabatana naJesu ruoko tichimanya tichikwira pazvinorema. Jesu anoramba achitisimbisa kuti ngatiende nekuti yatatanga naJesu haigumiri munzira, yatatanga naJesu inoperera paGorogota, yatatanga naJesu hama dzangu haina mutero, haisi mutserendende, yatatanga naJesu ine nzira yekukwira nechikomo tichienda takananga paKalvari patinozodaidzirwa manzira kuti zvapera. Tetelestai, it is finished. Zvapera hama dzangu, zvinotanga zvichikwira kureva kuti kuoma kwezvinhu zvinoratidza ukuru bwaMwari, kuoma kwezvinhu zvinotaridza kuti tiri mutreki yaMwari. Mwari wekudenga ngaatiitire zvakanaka. Haisi nguva yekushora Mwari, patinenge tiri munguva yezvinonesa. Uyai tinyanye kutenda Mwari, nokuti Mwari ndiMwari vanoshamisa. Ndo paunozozwa Habakuka kuti kunyange makwai akashayikwa mumatanga, kunyange mizambiringa ikasatunga maruva, asi moyo wangu ucharamba uchirumbidza Jehovha. Ndicharamba ndiri padara rangu remunamato kusvikira ndazwa kuti Jehovha vanoti kudii. Ndakafirwa nemurume here, ndicharamba ndiri padara rangu remunamato kusvikira ndanzwa kuti Jehovha vachati kudii. Ndakasiyirwa nherera here, ndicharamba ndiri pamunamato kusvikira ndanzwa kuti Jehovha wakadii. Kune vamwe vanotokumbira kuti dai Jehovha wakatora hangu inini baba wakasiya mwana, dai Jehovha wakatora hangu inini baba wakataisa mhuri kudai, unoona zvorema. But mukurema kwazvo hama dzangu, you need to push on, you need to believe in God and know that Jehovah is by your side. Akakubata ruoko mudzedzimwe nguva pazvinoita zvekurema, aona vasina simba rekufamba, panokutakura. Ndosaka uchiziva kuti Jesu ndishamwari yakanaka, mutakuri wakanaka. Ndinokomborerwa kwazvo kana ndiinaye, kunyange ndikapinda nemumvura zhinji. Kana ndiina Jehovha, mvura ingandikukuriri kwete. COVID-19, you will never separate Christians from the love of God. I declare today, COVID-19, you will never take even an inch of our faith. We will remain faithful to our Lord up until Jehovah mukusara kwenguwa waita kuda kwa. Kuna zita sera Jesu kana neko ega kuna rimwe rakana o sitara marindi nora ko imbera Jesu desemo bambi wone kotea ati zizita rirokuta anoenda neso ni Jesu anoenda neso wesetino yenda di Jesu anotibatsira mune upenyu. Mariwe tinoda kuitemeya Jesu
zive zita irokunda ironda. Ndakutopedza so ime yatazoverenga kuna vaFilipi chapter number 3 pataverenga verse 8 kuenda pa10. Ndikuda hangu kunyanya kuti ndiverenge 10 yacho ndobva ndazongopedza. Mwari watiitira zvakanaka. 10 iri kuti ini ndinoda kuziva Kristu chete nokuziva nezvesimba rokumuka kwake nokusanganirana naye pamatambudziko, ndigofanana naye pakufa kwake. Ndine chiimbo chokuti ini ndichazomuswa mukufa ndichipinda muupenyu. COVID-19 iripo, vatakawiga varipo, petinozwa moyo kukuunika tichiendesa maruwa, petinozwa moyo kukuunika kuti kunyangwe vamwe havasati vasvika kumusha, petinozwa moyo kukuunika. Ladies and gentlemen overseas there, I want you to remember Philippians chapter number 3 verse number 10. I want you to remember even in times of tribulations. I want you to remember, I don't know what is happening inside your doors. I don't know what type of problems are you facing. But I want you to remember somebody kutaurwa napo. Munguva yaakasungwa cheni dzakarira. Makumba akasungwa asina hama dzinomuona. But ari kupiwa simba rekunyora kuti ini ndinoda kuziva Kristu chete. Ndizvo zvandinoda kuziva. Ndinoda kuziva nezvesimba rekumuka kwake. Nekuti ndakamunzwa paakamuka anga asingachamiri kuvhurirwa masuo nevanhu, aipinda nepakavharwa. Waimuona asvika pakati pavo oti rugare ngaruve nemi, wotofunika kuti mapinda nekupi mangu. Akati aiwa ndine rimwe simba randakapiwa rokumuka kwavakafa. Zuro ndaikumbira kupinda nenzira yavo. Vane mamwe maguta vakatondirambidza kuenda. Ndiri mwanakomana wemunhu, handina kurambidzwa mamwe maguta, handina kusvika. Chimwe mamwe maguta handina kusvika. But munguva yekumuka kwakafa, with the resurrection power, I can even go through the walls. I can even go through where I'm blocked. Nezita neropa raJesu. Ndiri kuti COVID-19 hauna simba rekubloka. Tinodarika nepauri tichienda. Kristu ari simba rekumuka kwedu. Ini ndinongoda zvangu kuziva chete nezvesimba raKristu nerekumuka kwake. Ndo zvandakuda muna 2021. Kana zvikarema hama dzangu, chandinongoda kuziva chete ndezvesimba rekumuka kwake rinoputisa matombo akaiswa. Vanhu vachifunga kuti takamuvharira, takamurinda, haabude pfuti dziripo. But a resurrection power is making the stone to burst omuka. Nekuti kana akumuka hapana anomurambidza. Varume simba rokumuka kwavakafa. That same power is the same power that should operate in the days of our lives, in the days of our children, in the days of the next generation, in the days even when we are facing international calamities. We need to know the resurrection power. Oh my God. Ndine rimwe simba randakunzwa. Kwauri koko ndoda kuti usimuke. Handisi kunzanzwa kwenda kuenderera mberi. Bandira kunzwa kuti mauri mupinde simba, the resurrection power. Aiwa izvizvo zvakanaka. Pane mumwe muimbo unoti aiwa Mwari Baba, ndichauimba nemi kunyangwe ndiri ndega. Ndiri kuda kuti mugore ra2021 kunyangwe vamwe vakadzokera kumashure. Auri wega iwewe. You need that deeper feeling. You need that deeper joy that can say even others are not going, but I will keep on going and I will pray for them so that they will stand up and you will move as a team. Mwari wekudenga ngatiitire zvakanaka. Vanoti ngatidzorere nekuvenga gore rineri. Vanoti ngatichadzorera nekuda. Vanoti nyima hatidzorere nekunyima gore rineri. Vanoti nyima tichadzorera nekupa. Zvikangodaro chete
we are going to be sharers of the resurrection power together with Christ. Simudza maoko ako pauri, usimuke pauri. Tinamate nokuda kwedenga. Tichiri challenge, tisina kana kutya. Aiwa tisiwe kuvhunduka isusu. Simba rakamutsa Jesu kuvakafa. Ndori kuopareta matini. Hativhundutsirwi. Kunyangwe nekun'anga kwaakaenda tisipo. Kunyangwe nevakatsidza kuti gore richitanga zvavo hazvifambi. Kunyangwe vakatsidza kuti takaona kunga zvakuita zvakanaka. Muna 2020 manje gore rino hakuna kwavanoenda. Aiva gore rino hazvipere mushe. Jehovha wauya kurutivi rwedu. Wati ndakupai simba rekumuka kwavakafa. The resurrection power that can penetrate even where there is a blockage. Thank you, Lord. Baba muzita raJesu ndinodama. Makanyanya kutendeka mchinda warukani. Mataura pano simba rekumuka kwavakafa. The resurrection power, let it operate in our lives. The resurrection power, Father, I'm inviting it into our church. Church yakazara simba rekumuka kwavakafa. Ichechi isingazari nokutukana. Ichechi isingazari nokuita mapoka. I invite the resurrection power in our church, Father. I invite the resurrection power in the clergy family. 2021 is a year of going forward. It's a year of not going backward. It's a year of penetrating where there is no way. Nokuti ndozvamataura Isaya vataura kuti chiregai kurangarira nezvakapfuura. Pane zvinhu zvitsva zvandinoda kuita hama dzangu. Panga pasina nzira ngapave nenzira. Panga pasina mufaro ngapave nemufaro. Mamarriage akuparara ngaatangezve. Let revival come in your way. Let revival come to your children. Panga vakatorerwa njere kuchikoro. Panga vakatorerwa sika dzakanaka. Pane mhepo yakadarika nepavari. Mweya yakaipa ikafuridzira mweya wamasatanist. Resurrection power. Scatter everywhere and bless your people. I declare as a servant of the living God, let something start to happen right now. The shivering and thunder of power everywhere, even cross borders, even in Zimbabwe. Tinonamata wamasimba ose. Zita renyu ngarikudzwe. Tiite partakers of the resurrection power. Zita renyu Baba, zita remwanakomana, zita remweya mutsvene. Mwari vekudenga vakuitirei zvakanaka. Hatina kana chekumbotya. Hativhundutsirwa, hatisisu type yacho. Isu kana tatonzwa kuti tinoshare simba rimwe chete rekumuka kwavakafa. Pada wanga usinganyatsoona kuti akawigwa sei. Varume power rakadaro ndinorida inini. Power rakadaro ndinorida hama dzangu. Rinokungurutsa ibwe richienda. Nezita raJesu Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka. Vakubatsirei murwendo rwamuchafamba mugore rineri. Rambai muchizorangarira kuti we need to move with Jehovah. For if we move with Jehovah, it is called grace. But if we move alone, it is called race. May God bless. May God bless. May God bless every person who has been listening to this sermon. May God grant you the resurrection power. May God even grant those who are still in the utero. I give them power, the resurrection power. Let them come out with a power that is unchallengeable, with a power that is unstoppable. Muzita raJesu, Mwari wekudenga utiropafadze, watiitire zvakanaka. Ndinodzorera nguva inei kune watipa, muzita raBaba, neremwanakomana, neremweya unoyera. Amen.